dai waivepo musi wakagovewa nhumbi dzaOliver Mtukudzi nezvimwe zvese. Mhando yejuice iri iyo type inoi ndo rawaigona kuwanawo. Okay, let's find out what is going to happen in the case yekuti the events turned out kuti Aaron Chaka mwana waMutukudzi zvomene. Let's find out. Makadii mhuri yeZimbabwe, kudai kusangana pano paSekuru Gudo Picture TV. Yes, ndanzwa chichemo chenyu mucomment section last video. Hanzi Sekuru Gudo munonyepa hamusi kutipa results, ndo zvichaita kuti unsubscribe kana kuti tisasubscribe to this channel. Please ndinokumbirisawo vana vevhu, vana vekumusha, keep on subscribe. Munoziva kuti pano paindaneti tinonyepa dzimwe ngoro, tinotaura zvinhu zvisirizvo with the reason yekuti tikwanise kuwanawo attention. So please, my channel is still young. I don't want it to die. I want you to keep on supporting me. So from today I am promising kuti ndicharamba ndichiuya nezvinhu zviri genuine uye zvine musoro. Please, but ndinokumbirisa kuti musubscribe to my YouTube channel, moringa notification bell, morambawo muchitsvagawo channel ineyi muchiona kuti hakuna here zvimwe zvandinenge ndaposta. I know mune mabig channels amunoatera. So anyway, let's not waste time. So I have decided to come up with something chine musoro as you requested in the comment section of the previous video. My name is SGP and we are in. Right now we have switched to this screen. I hope you can see kuti chii chiri kuitika apo, chii chiri kuitika apo, zviri kufamba sei. Muri kuona pana face yaMutukudzi. So according to ZimLife, this website, we want to find out kuti chii chakaitika pakafa Mutukudzi. Zvinhu zvakagoyewa kakare izvi, hapasina kumwe kugoyewa kuchaitwa zvinhu. Let's find out, maybe something might happen because zvikunzi pane secret will risati rabuda. So let's find out what is going to happen right now. So I've been googling, ndichitsvaga information, ndichita research yangu yekutsvaga kuti zvingafambiswe sei in the event yekuti Aaron Chaka azobuda ari mwana waMutukudzi kana kuti waOliver Mutukudzi. So we are going to scroll here tichiona information according to zimlive.com. So you can see pamusoro zvakanzi Mutukudzi left all properties, companies to widow Daisy according to will. So there is Mutukudzi Mdara Tuku, and we quickly go to the first passage. Oliver Mtukudzi is speaking from the grave. His last will is bringing finality to wrangles in the family, pitting widow Daisy and some of their children. So I hope they were, my family ananga achidawo kurumawo piece of the cake. So I think pave nekunetsana kwaivepo. Izvi zvinhu zvakatoitika izvi, but muchaona kuti pane pazvinolinka, pazvinoita interlink necurrent trending story yaAaron Chaka iriko zvinoizvi. Sekuziva kwenyu kwamunoziva kuti mwana mukomana has to inherit pfuma, and also Mutukudzi hasina mumwe mwanakomana nekuti mwana mukomana anga ari paizikanwa seMutukudzi akashaika. So we also know kuti pachivanhu chedu kuti we actually know kuti pachivanhu chedu panofana kusara munhu anosara akabata tsvimbo yemusha, especially kana paine mwana weropa irororo. Hapana chitsotsi. So let's find out what is going to happen to Chaka Aaron kana achinge azonzi akunzi Mutukudzi Aaron. So zviri kunzi Mutukudzi is speaking from the grave. His last will is bringing finality to wrangles in the family, pitting his widow Daisy and some of their children. Mutukudzi, who died on January 23 that year that he died, bequeathed all his properties and companies to his wife. So zvikunzi zvese akazviisa mumaoko emukadzi wake, according to a one-page will and testament now before the High Court. I hereby bequeath all my property, shares in any company or companies or entities to my wife Daisy Kudzai Mutukudzi, born on the 2nd day of February 1959, reads the will, which was kept by Harare lawyers Chibune and Associates. Akaipa.
So wiri rakapa zvese kuna Daisy. This will dated 15/2014 and was tabled before the Master of the High Court by those Deme attorneys who are the managers of Chibune and Associates, which went into curatorship following the death of its principal Stephen Chibune in 2017. Mutukudzi had 2 children with the Daisy, Samantha and the late Sam. He had 3 daughters with other women. Aive zvakare nevamwe vana vasikana vatatu nemumwe mukadzi anove Sandra, Selma na Sibyl. So you now know kuti paive nemwana mukomana mumwe chete, but Sam Mutukudzi wacho aive mumwe chete akashayika. Now kwangosara girls rega rega. None of the children should get anything according to Mutukudzi's wishes. So vana vese hapana chavakapiwa. So the Master of the High Court has called an edict meeting for interested parties on May 21 to discuss the assets and liabilities of the estate, identify potential beneficiaries, and any other business relating to the estate. Right. Saka muri kuona kuti zvinhu zvese zvakasiyiwa mumaoko aDaisy. Ndiye akanzi is in charge. Ndiye akanzi zvese njo. So, in the case yekuti Aaron turned out to be Mutukudzi's son, what is going to happen? What is going to happen? Zvichangofa zvakadaro here sekudyiwa kwachamisa. Zvakatongovharana. Sadhaki zvikanzi sadhaki ichazoda zvikatongovharana. Zvinhu zvamuZimbabwe zvinongovharana. That's what I think. So let's continue. An inventory of what Mutukudzi left behind. Now I want to delve into kuti Mutukudzi akasiya chi. Lodged with the High Court by his widow indicated he had a shared property with Samantha bought in 2003. So zvikonzi aive ne shared property na Samantha, a property bought by Tuku Music Promotions in 2007, a property owned jointly with the Daisy Mutukudzi registered with the Deeds Office in 2008, a farm in Mazowe, 4 vehicles and a trailer, as well as undisclosed sum of money held in the FBC account. Right. Right. An indecorous family squabble has followed Mutukudzi's death, with some of his daughters appearing to undermine his widow. So it seems as if vamwe vanasikana vakambotraya kuda kumborwisa kuda kudidi kuti vawane something. So panenge panga pakaipa. So this is according to zimlive.com. So we are moving on to another site again, the Sunday Mail. Sunday Mail rakanga rakanyora kuti who will inherit Tuku's vast empire. Daisy positions her children. Secret will exist. Selma a natural successor. So ndo zvandambokudza ndikati pane rimwe will range riri musecret. Pakaipa. The story was by Mtandazo Dube. I give you credit always. A wife, 4 children, 4 daughters. A wife, 4 daughters with 3 different mothers. Oh. I see. That sums up people with different direct interest in the vast estate of the late music legend Oliver Mutukudzi, who was laid to rest at his Madziva homestead. Besides the properties in Harare and Johannesburg, the late music icon's biggest asset is his rich music catalog. Remember, kune royalties. Mangoma kaya hero ane mudhara anenge aine dzimwe mari dzinenge dzingopinda mbichana trickling in. Antimaona. Tuku owned the rights to all of his music. Here I own my rights. Over 60 albums he
entered into partnerships with the record labels for publishing, distribution, blah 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 blah. Ende zvikunzi pakatozoitika mari yakawanda pakangonzi kwanzi tukwafa because munoziva zvinoitika even vakafa Michael Jackson parikunzi pakatobuda mamillions. People vanotanga kuda munhu kana achinge afa. That's what happens in this world. I don't understand even up to now why it happens like that. Royalties from Tuku's music are a huge revenue stream that whoever inherits the empire will earn for a long time. His music brings royalties from all over the world to the extent that in 2016, the South African Music Rights Association, SAMRO, felt compelled to appreciate Dr. MUTUKUDZI through an award called the Breaking Through the Borders Awards. Unenge waita mari music kune imwe nyika kwete zvana wengi dizvo kunzi tukuwairira unonzi kurira wasa pane kumwe kurira kukuti chero uri mwena unongonzwa kuti kurira kuti kuna chikunzwe chiri kurira kurira ndokunonzi kurira ikwaye kuno kuti unongorira uri murumu imomo unofana kurira zvekuti unonzwa navanhu vari panze kana kuti iwo uchirira uri panze waona kurira kuti vanhu varumba vanokudzwa. Ndo maririro aita the legendary Oliver Mtukudzi. Akamboita ambassador weUNICEF, akamboita Best Award winner for Best African Language, received a Kora Award for Best African Male Artist and Lifetime Achievement. Akaita zvakawanda. So nyaya ingoripo ndeyekuti there is a possibility yekuti pane mari dziri kupinda kutaura kwatikutoita kuno kune maroyalties. Isu tiri kutotemera kuti mari tiko paYouTube tishoma shoma kuna tuku iri kupinda iri kuita kuyerera kunge iri kupinda nehosepipe kwakwedu isiri kuti mukapu do saka who is taking all that money? So now tangoda kuti tingoonesane kuti zvakamira sei. Ende zvikunzi Daisy ndiye akazenge akumhanya akuita take over the band palast show yakaitwa kupakare paArts Center. Daisy was in total control. She refused some promoters entry. Pakaitika zvakawanda. You see? So anga akurana iyechi zvinhu zvacho. So a daughter with Mtukudzi, Samantha, who had long returned from her base in South Africa, was roped into the Black Spirits band. She began to travel with the superstar as a backing vocalist. So madezi anga akurwara tuku, if you remember, kuti akaramba achita shows. So mwana wake anga ari kuSouth Africa anenge akazodzoka ene pavatanga kufamba vese vachitaita vese mashows and stuff. Zvikunzi kune zvivezwa zviri kupakare paya zvikunzi kana zvikatengeswa paauction mamillions kutota kuti chaka nemari. So let's get back to our topic. Pane here chichawana mukomana kana kuti ane ropa rachamisa kana uine ropa rachamisa kenani unoiona hata hungaipindi unokoti kenani iyo. Saka mukoma Aaron ndine uromba ameno kana pachinge pazoitikawo mamwe manew development, but so far matomo kana kuti mahanduru egejo akabatwa naDaisy. Ndiye ari ku controllership andiri muri kuona. Ndiye the captain of the Tuku Empire ship. Ndiye ari kuona kuti zvakamira sei. Saka I don't know. Munhu ane kodzero yekuziva baba wake and ane kodzero yebelonging kuti I belong to this family. I don't know kuti ane intention here yekuda kukurubura will iri kana kuti he just want to be belonging to his real family. I don't know my intentions anamukoma Aaron, but as far as I am concerned, I've seen patience dzavo havana kumutsa bongozozo kana kuda kunyatsa tupa aripo, because zvinhu zvinenge zviri tabu. Amwe anenge ari masikirets anenge asingadi kubutswa pachena. As I've mentioned in the previous video, sometimes munhu anogona kunge vanhu vakamitisana paukama, saka kune zvimwe zvinhu zvisingaite kuti zvibude, especially kana paine party iri popular inenge isingade kuti zita rayo rinyangadzwe. There are a lot of other reasons. I'm not saying ndo zvakaitika. Please
disclaimer. So we don't know what Aaron is going to get, but inini semafungira hangu kana Aaron achinga ari mwana waMutukudzi zvomene, kana Aaron achinga ari mwana waMutukudzi, hakuna mumwe mwana waMutukudzi mukomana so far. Aaron deserves a certain portion. Ndokuti kahutukudzi hwacho hubude. Ungangonzi uri mwana waMutukudzi zvongofa zvakadaro, opuwa kana mbudzi imwe chitonzi inonobereka, ende mbudzi yemurombo haibereki. Kudoti tese tozviziva. Saka pandonowo chibhanduro chakadai kana kuti hameno kuti achapiwa chi. Handisati ndalisina hangu music yake ndinzwa kuti how good is he. But I think anogona hake kusapiwa zvinhu chaizvo original zvaionewa naMutukudzi, but anogona kutengerwawo oro equipment yemusic onzi chitangirwa apa, oro opiwawo some studio time kupakare pastudios. Those are some of the benefits, but chandoziva ndechekuti vanhu hatirarame zvanhu chose. Iye Daisy wacho is not going to live forever. We still need that Tuku blood, that original blood from Mutukudzi. It doesn't matter kuti riri pamunhu akaita sei asina mazino here asingaone, but we know kuti even if Aaron akasaita musoro ora akanga ari munhu asiri the right candidate, he is going to have kids. The kids with the true Tuku lineage, with the true Tuku blood, those kids can be different people. Those kids can come back with something. You know, kune vazukuru vekuti vakafanana nana sekuru vavo, kuti uyu anoita zvaitwa nasekuru vake. After magenerations akawanda panouya munhu wekuti anobehave exactly like, handisi ndo inonzi reincarnation yacho here, kuti munhu akafa anodzoka mumwe munhu. That might happen. So when we look at how Aaron Chaka looks, or how Aaron Mutukudzi looks, he is not a Mutukudzi yet, because DNA tests have to be done in a professional way. Not zvemadziso zvazvati achinyeperana. Sorry, botiregererawo. Saka ndo mamiriro azvakaita so far. Mukomana hapana chake. Ivo vakomana vacho vari nguva vese hapana chavo, Chamisa hapana chake, Musikala hapana chake, iye Anzani Biti hapana chake. Mhepo idzi dzatera ukama Aaron Chaka. So handiziye, maybe things might turn out different. Sorry guys, I was just talking. Things might turn out different. Maybe the whole country is going to celebrate that finally a seed was preserved. The true blood of Oliver Mutukudzi is still among us. You know, it happens kuti madzimambo ekare kwaigona kukaitika hondoro, pakaitika something, mwana wamambo chaigona kutorwa unoraramira kune imwe dunhu kana kune imwe nyika, because ananga achinzi anourayiwa. But that royal blood can even come back after centuries to claim the kingdom, to claim the crown. And this is what I'm expecting to happen. I just pray that Aaron be patient. Sezvaongongori, usaite dzungu rekuda kukambira kambira. Tinoziva kuti kana uriwo baba wasara pamusha, uriwo munhu wemurume unoda ku vanhu vanenge vachikufurira, chibva unotora chakati, chibva unotora bendi, chibva unotora mota, chibva unotora bus. No. And unotaurirana nana Daisy nemasisters ako nehanzvadzi dzako dziripo, in the case yekuti wabuda ropa rako riri paMutukudzi, they will accept you, they will help you. At least as Zimbabweans, we are happy to see your reconciliation with the Mutukudzi family, you getting back together and working together. We never know. Maybe kune bhama rakasirwa Aaron naMutukudzi in secret as well. My name is SGP. I hope ndakupaiwo nyaya nemusoro isina kunyepa kana kuti kudidi. There was evidence. Please, before you go, make sure you subscribe. I have a Facebook page, Rakare. I'll create a Telegram and a Facebook and a YouTube and a WhatsApp group. Just go invite. We try out every time I post nyaya, you get to be notified first. So guys, I hope you are happy now. The manager, my name is SGP.
until we meet again in the next video, please guys keep on coming to my channel so we can share